fault, but you are denying it. Alright, ndoda kubvunza inini. Mukapiwa vana anjadzi, vana vanochengetwa nani? Mati? Mukapiwa vana imimi right now. Mapiwa vana vanochengetwa nani? Niza kuna mai vangu vana. Kumusha. Saka vana vo adjust life yekubva kutown kuenda kumusha. Vana vari under age ava vari muziziva muchero mutemo waubvuri. Vana vangado ndozvicho chinenge iripo kasaka zvaikwa sekozi. Itoda kuti vana vangu ndisupport vaone kuti vana vangu ndava support. Ndinongoda zvimwe zvokutaura zvakawanda wanda izvika. Ndinoda kutaura zvakawanda wanda. Ndinongoda way forward kuti alright ndawira navarume ndochengeta vana vangu. I can do that. Right. Ndoba ndati inini papo. Inini ndati nini madi kuti every month mutransfer yemari museveni zvakawanda kuti musaite mutauro unonetsa zvinokunetsai mukati mari amukwanisi. Moda kuti mutenge imini chikafu chevana. Keshandu. Keshandu mpi. Kesha mumpi. Keshandu mpi. Domko kumfana wangu. Asi munozati mukaenda koti munonzi mumpe kesha. Do you know that? Ende mukaramba munosungwa. Ende mozati mukaramba munosungwa. Inzai, maintenance, munoza maintenance muno koti yandakazo. Inikala vanondofunza kuti masikuzi yavana kunokwanisa kubhadhara here, nombi unokwanisa kutenga here, grocery unokwanisa kutenga. Ndizvo zvavakachita kuti ndizvo ndinongoda ini. Kero koti itori kuti utengera vana vako nhumbi, tengera vana vako grocery, bhadhara vana school fees. Ndo maintenance yako. Hakuna maintenance yokuti unompa cash. Kuti amumpe cash mwana azvikana ukabvuma kuti mari yaisa maakaunti mangu uchiti ndibhadharire mwana school fees nemari yetransport yawai transfer yamaakaunti mangu bank statement ndinaro iri ndakaribata mari yakongo itransfer yamaakaunti mangu pawakapiwa account number kukoti iwewe wakangosvikuizira ani inzwa hello sister yes I don't know akanipa paperwork yes nogona mutransfera unobva kana akarya mari yetu yefees ndamutransfera because mutina ichengeta akarya mari yekaita zvandi asina ndobhadhara mari yefees I don't care. I don't know where you the communication is. This is the same as you are doing good. Saka ini mukoma pita muri kutya kuti mukampa mari yegrocery anodhana nechikomba zvake naSolomon. Apa muri mwana kutya kwako. I put my own houses. I didn't know that Maria Queen could do it. Maria Queen, I put my own property. Did I think that's how we need Rodana in Rodana? This is never put it. There's no way I don't think it's out in the Cassandra Queen. My friend, if you fail to do that, just to say you fail, then talk with the world. What's the next step? Simple and straightforward. Gloria iwo kwaulodla mari Peter na Solomon ukapuwa mari cash kutoitetena chaiko saka tiri kuirirana hedu saka kwaushiri munoitetena saka tiri kuirirana kuti mari vachatenga rigosa racho napo pamwana nditika ngatidzokere back to ngatitei serious guys towirira pakuti pamwana waunaye vanouya votora mwana handitika iwo sara koenda nemwana ogara ako kuda paMcDonald kana paWimpy mukadzi wavo ogara uko kuda kumafeti kuku kana kuti kuMcDonald futi ameno ivo nemwana vavo voita grocery ravo voita zvinhu zvavo vodzosa vokupa mwana vodzokera kumba kwavo. Is it fair? It's fair about that. All right. Angazi iyo mainzwa kai pari fake up. All right. Because ndikuona pa profile picture penyu pane mwe mwana apa. That means mani vatatu kai. Okay. Right. Azvina kuipa. Saka zvomoita ini ndizvozvo. Saka indoda kuzobvunza all right Gloria. Imubvunza wangu wandoda kuti ndimbobvunza kwauri zvako iyo Gloria. Anditi saka vana vakati vamboenda kwa daddy ku weekend how far ma levels ipapo. Unoita sei? I don't want to lie because kuti vana vangu vati vari kuenda kwa daddy ku weekend vachinogara under the territory of mumwe mukadzi ini ndiri mupenyu haitafono kana achida vana vake unouya otora mwana oswera nemwana achiona mwana wake odzosa mwana andina mwana anorara kumba kune mumwe mukadzi ipapo ndaramba. Alright, mina ndikubvunza mirai hanzvadzi Peter. Ko hanzvadzi Peter vakati ndikuda kuuya kumba kuzoona mwana wangu ku weekend Gloria how far ma levels? Kumba kwani? Kukwenyu kwako ndoda kuzosora ndamboita weekend nevana vangu how far ma levels unodi? Akambobhadhara rendi papa. Aiwa, sangana nemubvunzo.
saka angazi Peter wati wewe mwana akati ndoenda kwanze ti weekend wati azviiti kuti aine kuno mukadzi ndikati kwa angazi Peter vakati Gloria ndiri kuuya Friday ndozodzoka neSunday ndoda kumboya kuzospenda nguva nemwana wangu ikoko how far unodii anenge achigara ipi in the first place kukwako atiri kuuya kumaoko here kuzoona mwana achigara mumba mangu kuti saka avagoinde ipi aiwa ipapo ize nono agara mumba mangu sani sister rikambotaura ndibobvunza saka ini ndinoda kuti andiri kuramba kuti hakuna vana vangu vanochinga nomwe vana kufanira kuti vaone mukadzi wangu endinaye saka ini vana vangu ndovanoda kuona aone murume wako anaye ndine ndobvuma vepapo wakambovafire wakapfeka tubhegeti wakupfeka tubhegeti wako nevana vako ukaenda navo kana nomwe murume nemwana wangu nomwe murume but ipapo Gloria ngatipewo fe boyfriend yako inouya wani chitambawo nevana ava aiwa mbomira ima ndanzi Peter imbomira ini ndiri kutonga nyaya iyi mandanzi Gloria boyfriend yako inouyawo achitamba nevana vachionawo vana wani ava vana basa nazvo asi haudi kuti vainde kuti vanoonawo saka uri kuti padii pamese boyfriend yangu haitozi muno muZimbabwe those the fortunate parts to my side. My boyfriend is not here in South Africa. Saka muri kuti vana vanfa kungoonekwa vana vanfa kungovaona zvenhingikiri zvema-hours oya otora vana makuseni oswera nemwana odzosa mwana time ake. Yes, I think if you have quoted pane zvaambotaura kuti handisi kuda kuti ndidzokere kumashure and according to the money issues kuti I don't want here kuti abate mari yangu. He is capable of coming and taking vana achinda nevana kwaanoenda nawo of which proof yekuenda kwaanenge achienda ndinayo and I know kwaanoenda nezvaanoita I know. Saka zvozvoti waenda nemwana woyawondisira mwana osara worwara pano ndosamufanira kuti mwana arwara chichaitika. Munoona zviriitika I'm reading hangu macomments evanhu vari kuzama kubatsirai in the comment section ka kune vamwe vati Sis Melly gadzisai vanhu ava vaite one night vari vese vadzokedza. It's impossible now because this hanzvadzi hold on Gloria, this hanzvadzi has indicated ndisati ndatombosvikako ikoko inini vagara vatongoya pano vakataura kuti ini ndakaita move on ndiri happy ndine mukadzi kwandinaye kwandiri ndakaita move on upenyu hwangu saka kana ndimiwo kuti ndichati inini hanzvadzi regai tichigadzira nyaya as much as Gloria akanguva achida murume wake nokuti murume wake handi mazviona asi kuti chaitaura iyoyo haichatobudi handi mazviona because hanzvadzi vagara vatai vakanyasa specifya pano ende panotori nemwana wandikuona hatoripo handika kuti ini ndiri happy kwandiri ndakatoita move on upenyu hwangu though hanzvadzi pamwe pamunozobatwa nemhosva takudzokera kuchivanhu kutradition imi muri kumasvingo indire kumasvingo ndiri kukuhwai muchitaura handika pamunobatwa nemhosva ndepekudai muri kuti imi makapa Gloria gupuro makaudza hama dzenyu kuti ndakupa Gloria gupuro refurniture gupuro hanzvadzi munoenda kunopa kuhama dzaGloria ndokwadzinopiwa gupuro. Handina kundoudza hama dzangu izveguru ndakandoudza vana baba vakwe nenyaya yezvegupuro pandakabva ndakaenda kumusha kuna nababa vakwe ndikandoudza kana musati mataura ini mwana wenyu musati mataura ndaisati agadzira nyaya iyi handiri kundogara ndai asi gupuro handamupa ife handina kana one chendinotora ndongotora nhumbi dzangu kunana baba vakwe. Mirai medhemu venyu varipi hanzvadzi mukoma Peter? Medhemu venyu vari kupi wembo mirai iwe Gloria medhemu venyu vari kupi vari kumba medhemu vari kumba hamusi kumba imini? Handisi kumba ini. Sure. Can I be honest with you two people in you? Can I be honest with you? Yes. Do you people mune unfinished business muri two mirai muri kuziona kuti muri two mune unfinished business imi kukuvharira mimba hawanika munomitisana imi mune unfinished business imi vanhu two imi whether you like it or not mungandirambira imi mungadika mune unfinished business yamunayo imi vanhu two imi but the other chakaitika nechekuti umwe akaita move on because akafila kuti andoda I don't know what really happened kuti maybe akaita girlfriend in the process girlfriend ikati ndane nhumbu akafila kuti kwandina respect ndakuda kumwenda mune respect but given the opportunity yenyu muri two vanhu imimika truly speaking and kunyebereni ndikutaura experience yacheka munodanana
mungandinyepera mukaramba pane vanhu mukadika munodanana imi vanhu muri 2 imi munodanana imi Sis Melly ndokumbira kumbotaura mbijana ivavo ungakubvumera apana paungabvuma zvona Glory pane paungabvumera I'm not saying kuti ndoda kubvuma kana kuti ndoda kuramba. I'm not saying that. What I wanted to ask a question kuna Peter. Peter ataura iye akati iye akaudza hama dzangu kuti andisiyira property ezigupuru but musi waakandondiroora akandisimudza akandondicheta pahama dzangu kuti ndiri kuya kuzoroora mwana wenyu but musi waandiramba haana kundisimudza kuti aendereni pahama dzangu kuti uyu mukadzi handichamude. It's a question iyoyo yandiri kuda kupa kuna Peter kuti muri kupaona here apa kuti pane a big question mark ine 2 exclamations dzakareba inini naiwe Gloria ini ndozvandataura pano ndizvandiri kutaura kuti munodanana kwandii ndizvandiri kutaura iwe unga uri kutaura iwe uya confirming nenzira uri kuti mira Gloria uri kukonfirma nenzira yechikuru kuti iwewe nemurume uyu kwawo hazvina kufambiswa negwara kurambwa kwako handika hazvina kufambiswa negwara pane question mark ini ndozvandiri kutaura ndatoonawo mukutaura neni kwandaita muri 2 handikuzivi mese but mukutaura kwanaita nemi mese muri 2 ndosaka ndakabvunza kuti madhamu vari kudu because handidi kuti madhamu vazofilawo sekuti chi vanga vachiitwa zvimwe zvinhu zvino ndosaka ndabvunza antimaona vakati havasi havapo vari vega saka ndaita free kutaura hanimona because Glorious you're kufila kuti murume ndewako nokuti pane mafambisirwo asina kufambisa zvakanaka ekuti panorambanywa vanhu chako cheko pakadai pakaitika zvakadai hazvina kuitwa handiona mukoma Peter taurai chinzwa njadzikiti handichasi murume wakwe hamuchasi murume wakwe handikasi murume wakwe ngasiyani nini ndaane mukadzi wangu mukadzi ndakatoenda naye kumusha tikatondandira tikatondopusha tikatondopedza zvese rekumusha kwangu zvese tikatondosana ndakaenda naye kumusha tikatondoroora tikatondodadzira tikatondopembererisa kumukadzi saka in other words andazipita saka andazipita nyaya iripo ndeyekudai soka mune barika imi mune vakadzi 2 ndo nyaya itoripo apa believe it or not hanzvadzi muchida henyu kana musingadi muchida iyi nyaya depapa ine hama yenyu imwe chitrika handii mese hamundizivi depapa ine hama yenyu ichitrika takungotaurawo heduka ndaiidedza ndoidedza pano muripo makateerera mainzwa zvandiri kutaura izvi mune barika nevakadzi imi kana uyu makaenda mukanobvisawo mari mukanorora mukadika hamusisiri murume wakwe asi mune barika imi barika ndora munaro believe it or not mune mune nguva yakareba zvakadii muchigara nemudzimai wenyu takutokwanisa 2 years manje yeah it's too soon very early but sezvinei hazvo darika ndoraminaro handizivi kuti hanzvadzika kungoti muri kuda kuti wome musoro nekumasvingo kwedu muda kungoma musoro zvisina zvemangamanga but barika ndoramunaro ende inini ndichivanja barika ndoramunaro mungaramba mukadii barika ndoramunaro hanzvadzi zvokudira ndiri inimika hatikuri kuzviona muri kudzokeredza kuti kai handiri kuda kurogwa here hanimona muri kutorwadziwa ishoko rokuti handa kurogwa zvanzi hanimona ti muri kutorwadziwa nokuti uyu ada kurogwa niwo murume mune barika renyu akawana murume kugara naye ndozati munoziva chiri kunetsa Gloria ini handikine gozi ndakaroora wangu kazi ndomutadza ndomisa kumapicture everything koma message mavoice note amuchinawo mfoni menyu imimi Gloria uyu nomadii aiwa awangari proof yekuti kana pane zvezvetika ndeichitadza vanhu ndeichida kuti ndisendere vanhu ndipe vanhu proof haina ndikaifunda ndeichivapa proof fair you people Gloria mangopedza nyaya yevanai ndomajita ese mama because chendiri kuda kundoda kuti tiwane vana vangu tochengeta tangopedza nyaya yevana ese tokaa kunomajita nhasi chaiwo ndomadhisa kana tambopedza kuti vana vangu ndochengeta sevana ndomajita ese can I ask you just one question the last one question can I ask you just one question ebvunza okay Peter if I may ask you let's say mwana wedu Jetro arwara mwana wandakaita iwewe neni arwara admitwa muchipatara iwewe you don't want to see me you don't want to talk to me so
zvichaita sei kana mwana aadmitwa ari muchipatara? Who is going to be responsible pamwana ari muchipatara? Iwe you are the father, the biological father of the child. I'm the biological mother of the child. Neni ndiri kuda kugara ndiri pamwana, iwe uri kuda kugara uri pamwana. Iwe haudi ndiona ina handidi kukuona. So what are we going to do? It's just a question yanduda kubvunza apa. According to this conversation, it is complicated of seeing each other because he's got this small happened piece. Yamaya tokutsanangura kuti this is too early because rinonyenga rinohwarara it's a very good question. It's a very good question. Tikuda answer ipapo. Tikuda answer asi inini ndozotaurawo zvandaichifunga denda ndiri inini hangu hadzadzipita ka semwana wokumusha kwangu ndozovaudza zvandaizoita denda ndiri ini hadzadzipita asi hadzadzipita. Question yenyu iyo yabva kune mudzimai wenyu uyu muri kuti kudii nayo? Rega ndikupindure iyo kana paita kuti mwana arwara, mwana ari muchipatara, handiti tichinda kundoona mwana wedu ndinouya totoita topulana kuti mwana tomugadzisa sei, totoita sei pamwana. Iyopo ndinouya tosangana naye but tichitaura zvemwana hapana zvimwe zvatinenge tichitaura tichitina nenyaya yemwana. Same applies with this issue. Why are you complicating yourself? Todhira nezvinhu zvemwana topedza toona kuti mwana toonekwa zvinotipa zvinhu zvemwana kana zvichiitwa zveitwa. Alright. Saka difference iri papi hanzadzisi noti izvozvi right now apa patitaura nyaya yevana yechikafu mosangana motaura zvinhu zvevana mosiyana futi. What's the difference? Difference iri papi? ndomusiya iyoyo indenda tisikati kuti kuavoida kuramba kusangana kana chingena ndizvongorosvika totora zvinhu zvevana tosiya zvinhu zvevana ndotomusiya ndobaya. Kana chida kuona vana vangu chotopendirira kutsvaga ipapo. Kana chida kuona time yekuda kuona vana vangu ndosvitotsvaga kuti tigadzirise. Chida kuona time ndinoona nhashamari ndiri off ndokumbira kumbotora mwana zora nhasi ndimboswera naye ndoswera nemwana wangu ndomuona. Kana ndichienze nhumbi ndinosiya nhumbi kwete zvekuti ndenge ndogara totora mwana kuti swere tinaye ndongosiya zvinhu. Kana chida panenge ndida kutora mwana wangu kuona vana vangu zuva rese ndomukumbira shama ndipo mwana nhasi ndimboswera naye zora nhasi ndiripo nhasi ndimboswera naye ndimbokwanza kumuona togoya naye nguva dzakati. Munozati gani mbotaurawo inini hangu denda ndiri ini hadzadzipita kuti ndaine ndodii. Handisi kuti ndizvo zvamuri ndikutaura ininiwo denda ndiri ini zvangu hadzadzipita panyaya yose iyi paincident yose yatinayo panapa. Nokuti sofa inini ndatokudzai panotori nebarika ina handisiri ini ndoga. Handika ndine vanhu panapa 1,000 people who are watching vari kuteerera muchitaura but who are just listening and tichitaura ka they are agreement with what I'm saying right now. Handitika right denda ndiri ini mimika mune barika renyu. You know what I was gonna do? I was going to sort out issues. Iyo Gloria wadodzidza kuti respect murume unotoida wadodzidza uyu hapana gupuro rakaiswa ndainogadzirisa zvinhu zvangu kwakunoita usuma neimazvo moita henyu uyu kwake muchinda henyu kwose handisi maona muchinda henyu kwose kumangwana moinda vhiki rinovuya moinda kwe vakadzi venyu mari yacho yoitwa mushandira pamwe muchionerana pamwe chete kuti zvofambiswa sei because chokwadi chiripo ndechekuti mune barika renyu ndoshuwa dziripo. Sister ipapo kwete handi Gloria zokusangana Gloria kana masings aGloria handina izvi aimiri chero ndori kuudza tori kukutaura izvo zvakaviri chero ndikasangana Gloria akauya apa chero ndikandinde kuba aimiri handina masings aGloria. Zvokuti kwaimiri zvokutaura kwenyu kwamuri kuita kokuti medhe mari pasaidi apa sanganai muri kuti ndikubhukirai ndoda kubhukirai room kuholiday ini kumuinde kutaura nyaya dzevana muri 2 ikoko ndobhadhara inini muindeko 1 night. Kana musina mafeelings naye munogorambirei kuindako? Kondoma munonozvipruvha kuti hamumudika munovata pasika iye wata pambedha ake kumutatidza kuti handichakudika iwe mutera imwe handichamudi Gloria handichamudi kana kusangana Gloria handichamudi. Zvatinombosangana kukoti unenge usingandionere kana uchiti haudi kusangana neni zvaunosangana neni mukoti iwori apa pasaiti indiri apa pasaiti unenge uchitiri usangana nechipoko changu. Kusokana kuti handisi kukuramba koko ndozanda kuti uko handisi ndiye kuona ndokuona ndokupa grocery mwana woenda kwako endienda kwangu. That's the same which is inoenda koti uona ipapo toronga zvinoita zvo woenda kwako endienda kwangu. That's the same which is being said and you are
nothing. Muri kuona zviri kuitika pandezvekudai so. Zviri kuitika pandezvekudai so. Peter moved on. Antika akatonogara nemwe mukadzi. Munoziva zvinoita varume. Moyo yavo haitani yakafanana nevana varume vakafanana nevana vadiki. Antika izvo akatorwa mukoma Peter akatorwa tikamupa mukadzi wechi number 3 ka anotokanga mawana yoyo wanga chinda akaita move on naye akaita move on ndozvoita varume hani maona akadoti ndaita move on ndine mukadzi ndaita move on ndidai tikamupa wechi 3 futi uyu wechi 2 anokanga muko hani maona asi kuva kadzi manje azvikanga muki zvokumhanya zvokupera mukoma Peter just because vakaita move out of the house vakanogara nemwe mukadzi vakanonesiwa nemwe mukadzi vakasvika pakuita umwe mwana ikokoka kwavari ivo vakaita move on nechi neupenyu hwavo uyu mukadzi akazvidza hope Gloria yekuti ine munhu asindarambwa nemurume wangu procedure chechi haina kuitwa handimoona ndichagara panapa magame mahumbwe achadzoka ndo zviri kuitika panapa handimoona mahumbwe achadzoka zvake ndo game riripo pano panyaya iyi anyway handimoona but haisiri nyaya yatangatawira nyaya yatawira chaiyoka ndevana ofuchi tasvika pawirira nekuti 4,000 rands pavana 2 handika mwana ari kuZimbabwe 2,000 mwana ari kuno 2,000 uniform ma school fees and everything. Peter will cater for that means mari iyi inotozodarika kwanga uchida kuya Gloria iwewe kwanga uchitaura anoona because akazotenga maifo makadiko zvino December pachatenga hembe dzemwana anotora mwana wake opinda naye mumou kana vari kupinda akamenzi kana vari kupinda Mr Prize mwana achazodate ndoda izvi antika otengera mwana wake antiona. That's what I was trying to be fair to him. So that because I know he has got another family which needs support, but here azviramba achizviona sekuti akangwara. Aiwa azvazviguma ana kuramba abvuma avana kuramba babvuma. Sorry for that. Of which iye protocol yake yari kudaka it's going to cost him more on what ini zvandanga ndati ndiri kukumbira kuti anditire pavana. It's going to cost him more. I know ndazviona izvozvo but anyway ndo zvavasarudza ndo zvasarudzwa naPeter saka let's give him that ndo zvasarudza Peter let's give him that so anzadzi Peter imimi mwedzi ukapera mwana kugweru muri kuziva paari vanokuita tapinda muna December vanokufizobva ruvhura rini kwei chikoro vari kutanga kunyora ma-exams muzuva 1 saka igrade 7 akuenda form 1 next year. Next year ari kufanira kuti aende kuform 1 so we are supposed to do the preparations for the form 1 because this child is one of the top students in Zimbabwe zvaanotoziva iye even if you go on Google yasewo mamtuku or Twitter yasewo mamtuku is one of the best students. Alright. Saka alright imimi alright gatitaurei panyaya alright ngatimbotaurai nyaya yemwana ari kuenda kuform 1 anzadzi Peter imimi mwana ndewenyu first born yenyu dangwe renyu mudya musara pavana anzichi mudyarifa handitika yohe mwamuchida kuti mwana paform 1 imimi muri kutarisira kuti mwana wenyu kwamuri kufunga kuti imimi aende kunodzidza form 1 mugwerumu ndepapi mwana wenda kuform 1 unda form 1 moda kuti anodzidza pachikoro because mwana wenyu anzi top student in Zimbabwe nekuGoogle uriko hatisi kuda kudeprive mwana uyu of education yake mwana uyu you should be proud ina rini mimika ndaibata mwana uyu sezai because panogona kuvindo pane breakthrough yenyu pamwana uyu hanti maona exactly chizoeka yemwana inozati ma preparations form 1 chichi vaja ndinongona ngeti mwana ndinomundoda mwana ende kuboarding. Okay. Hallelujah, Jesus. How on Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Guys, my love never likes. My love never likes guys. Mwana hands ku boarding. Iwe Gloria wangu chizvifunga yoti baba vanenza mwana boarding form 1. Wangu kazvitarisira here. Honestly ndasina kuzvitarisira but according warowane shoko ndatosumudza makumbo mudenga izvezvi kuti hallelujah Jesus anana nentimi ndotaura rikamashakara vatanda handitiona zvaitaka izvi mwana anzi mwana akaende kuboarding because mwana anogona ende mwana ndopane zisoro yangu rangu kuna baba vemwana naPeter saka right muboarding mugweru iwewe Gloria mari yako ndo I think right now ndonguva yacho vana vano vari kuapply online baba vemwana vataura pano kuti kuboarding school kune Thornhill mwana anokwanisa kuenda kune Guinea Fowl
mwana anokwanisa kuenda, kune Fletcher Mugweru mwana anokwanisa kuenda, kune Nashville mwana anokwanisa kuenda, Chaplin mwana anokwanisa kuenda, Shungu iri padhuze neGweru but Mukwekwe like handiona vana Marist Brothers Chikwingwisha handiona Chikwingwisha Boys High mwana anokwanisa kuenda, St Patrick's mwana anokwanisa kuenda, Law Gweru Mission mwana anokwanisa kuenda handiona baba vanenge vachibhadhara vanongoda list yechikoro neschool fees yachona neuniform yemwana handika negrocery mwana nekuti iko zvine zvinenge zvaaeasy vanenge vakutenga grocery remwana richienda kuchikoro kune mwana straight kuboarding hazvina kunanzi zvichipiwa munhu kugweru mwana anenge agara kuchikoro saka vanongotenga grocery ravo retemu remwana usari kuchikoro madovi ake mankiri maconflex ake mapowder milk ake sipo dzekugezesa carton and what not voendesa kupi voendesa kuchikoro kwemwana saka mai mwana task takusiye takupa kwamuri handiri kukanganisa remukoma pita kana tikuwirirana atikuwirirana icheningona ndoandakumbira ndipe information yevana zvese zvinodikwa good saka kuzimbabwe ndotaura navo kuti zvine zvichidikwa ndotumira iwe Gloria tichipedza pano Regina Munda ina vakomana vana vavakomana Regina Munda doesn't have voice handika tichipedza pano Gloria vana vari kuapplyigwa nzvimbo yeform 1 online right now as we speak uri kunzwa chitoenda kumawebsite ekuZimbabwe unotsvaga chikoro iwewe chemwana vanokutokutumira fomu izvozvi wotobhadhira baba kana watopiwa fomu wawana chikoro chauri kuda woforwardira noti already watononoka watinonokei nokuti boarding kai asi mari yako kuZimbabwe mari yako ndio inoshanda mari yako wawana fomu iroro chitoforwardira kuna baba yemwana same time mubhadhire registration fee yemwana same time kuti mwana abate nzvimbo then baba osobhadhira vomafees kuchikoro zvakanakira manje nkomapita ndezvokudai zvikoro zvokuZimbabwe right now you can put mari yacho muaccount yechikoro muri kuno imimi munobhadhira school fees yenyu kuno moisa muaccount yechikoro mongovatumira proof of payment kana pawhatsapp kuna headmaster kuti mwana ndakabhadhara icho uniform ndo yamuchazodi yamunozongona timi mopa pamitsese kuti mwana muri mukwanisa kutengera mwana kuti mwana paanovhura form 1 aende nezvinhu zvakakwana kuchikoro matranki masuitcase zvimwe izvo chimunotenga kuno izvozvo ndokuvura zechindonya kukumbira nditi kuti chinge akura akunzwisisa akuzwa zvinhu ndinonengera ndione kuti access kuya kutaura nani zvekuchikoro zvese ndoda kuti handisida kunzwa nomwe munhu neida kuti nditaure naye direct mwana achindiudza zvese zvinoitikwa kuchikoro mwana ndozvine chega chero nematichi kana chingakura anogona kutondipa kana zvemaheadmaster kuti ndiite ndichitaura nemaheadmaster mwana pachikoro ipapo neida nditaure nemwana everyday ndizvozvo saka iwewe Gloria Peter shingane phone anenhingikiri ane phone here iko nezvaana phone akapwanya phone ana phone ana phone akapwanya phone right I don't mind phone ndogona kumutengera phone nenda kuno mwana hallelujah amen nitenga phone ndochida kuindi because inengida kuti ndicommunicate nemwana ndokutenga phone yeshamwe yomwana ndeitindeita phone yomwana yanzati ndotenga phone yendisa mwana kutanga kutaura naye ndizvozvo ndiri kungoda information kuti ngari kutaura nemwana wangu ndozvendiri kungoda ndizvozvo very good saka imini zvomoita hanzvadzi manje mwedzi watopera iwewe zvotoita izvozvi iwe zvotoita Gloria mose nababa iye handichapi task munhu 1 ndakupai mose task and I'm going to make a follow up panyaya iyi Gloria naPeter muchipedza pano Peter mondipirawo kuna mainini kumba kwenyiko kokuti kune chikoro chemwana ta form 1 next year ene mwana wangu anogona chikoro hapana takagona chikoro panzira mose imi baba ndokutsvagira website kana mchida yemwana motopinda izvozvi muapply next side mai next side then kana mawana chikoro handika tobvunza iye shingi zvikoro izvi boarding school uda kuenda kupi apa handika shingo taura kuti ndoda kuenda chikoro chakati handika and then imi takuita we keep the ball rolling mwedzi uchipera motenga phone handika because mwana kana yabe kuchikoro anenge oda phone ikoko internet angada pinda pa internet kuita homework anoda phone nedata zvimwe zvikoro zvinji zvave nemawifi but anogona zvimwe hazvinawo zvezvichidawo data anomaona kuti aite mahomework ake animazvona especially kuhigh school kumiddle school kwakuenda uko saka zvezvida kuti ave nefomu niwo yakati ati mazvona saka baba vari kuzodii vari kubuta zvise izvezvo saka you two people tawirirana kapanapa iko zvino muchibva pano monditawo task tikuda chikoro chemwana inini ndiri kuti ni manhasi chingani Tuesday Monday by Wednesday I'm going to call you guys make sure kuti maapply
make sure kana muchida manumber ema-headmaster I think ndine number headmaster uya principal wepathornhill high school kana muchichifarira chikoro chachona I can give it to you momufonera andimaona futi manumbers akawanda painternet I can help you if kupinda painternet kana mukanisa zvikoro zvamuri kuda ndokutsvagirai ndokupai manumbers ini mofona baba vemwana motsvagira mwana chikoro chamuri kuda handika mobhadhara registration fee yenyu then panisarugwa 2 months chete apa kuti January asvike mototanga kumhanya kuti mugadzirire mwana nzvimbo zvinhu mwana kuchikoro aenda nezvinhu zvakadii zvakakwana. I love your spirit hanzvadzi I love that ndafara zvisingaiti ndafara newo Gloria unakufara chendapenya kutokumbira kasista ikozo kuti ini ndine vanhu vandinototaura navo kuti vanogona kuti access yekuti mwana akwane chikoro but problem yekuti hatina communication nevanhu vanogara nemwana futi ora iko zvinezvi angachinzi hapana foni saka iwe Gloria chinipoka ozonipowo here nhamba dzemunhu ane mwana ndisvitse baba vafonere mwana nhasi vataura nemwana wavo. If I may ask a question, he said, if you were listening very carefully, he said, ane vanhu vake iye vekwake vekusaidi kwake iye. I don't know kuti ava vanhu vekwake ava vari kupinda between me and him and the child. Aiwa, hauna kunzwisisa Gloria. Hauna kunzwisisa. Ati ndine access, ndine vanhu vanogona kutsvagira mwana nzvimbo kundibatsira kuwana nzvimbo yechikoro sezvo ini ndataura kuti mave late already. But handisi kuziva because handisi kukosa kutaura nemwana. When it comes to that issue of application, I think there's a forward message here yandakamusendera yemaschools aidiwa nemwana. You didn't respond and mwana akatoita ma-online applications akarespondewa akandisendera respond back akati mama kwese kwanda apply vati ivo they are waiting for me kuti ndinyore grade 7 then I'll go and submit my results. So when it comes Gloria vana vanoenda kuma-interview ngatisanyeperana we have been there done that. Unoenda ku-interview andika you are called in for the interview and pamave right now tatosvika kune end of November ndosaka ndiri kuti you are already late but it can happen. Antoona zvikoro zvanga wakapiwa nemwana iwewe ndezvipi iwewe? Angakandipa shungu hai shungu chiri kwekwe and St Michael's ku inonzi I think Mondoro ngezi Mondoro Yeah, and there's somewhere along Buera Rodanzi, Dara something. I can't remember the name of that school. And the headmaster, he did even contact me. I'm just waiting for my results. Then Vanawozo Yakupi Kumukuzoita my interviews. But akatoita all those applications. Ndikamuforwardira kuti ona message andikuta nemwana wako. Kokushungu kwacho kakanzi kudi. Pashungu boys. Akanzi, we are waiting for you to write the exams. We can't respond to your application for now. Saka vari kumirira results iko zvino maybe zvachinja neCovid handisi kuziva hangu. But ndizvaona Yeah, they are starting to write Msoa 1. So 1, 2, 3, I think Msoa 7 they will be done. Kunyora ma examination, then they will be rating the kids nema previous last term ma results last term. Alright. Saka hanzvadzi Peter zvikoro pane zvabuda Dara Mombe paita Shungu paita St Michael's handichika imimi chamunga prefer ko zvino titsike konzi nacho ndechipi? Ini ndingasa kuti chikoro chi any boarding kwangenda mwana pepa ukiuya andimind kuti aenda kupi. Alright. Paningangowanda. But iwe Gloria chita akakuchitsvaga nzvimbo kai kuti boarding yekuti at least mwana anenge ane access pakuti anogamuchirawo zvinhu padhuze and everything zvinenge mwana anenge ari reachable zvinhu zvichisvikawo zvichididi noti chikasita chikoro chiri deep munikikiri mumareserva panonetsa futi kana like akapedza anikikiri chikafu chikapera chida zvinhu zvowana sei ameno shungu iyi I think iri mukwekwe kai shungu is in kwekwe that was ameno. And this it's up to you, but and this yeah, that's what and it's a good school. Shungu is a good school. It's a good school. Yeah, that's what I did even tell him when he was applying. Kuti chikoro cha uno apply make sure because here Peter he knows I've got mwana wa tete wangu ano driver liner. He knows kuti even akaenda nezvinhu akana zvokuharare akanosiya bhazi he can drive ono dropa zvinhu kuchikoro kune mwana.
right. So shungu waona tiri pase iri mukwekwe bhazi rinodarika richinda kuchero kwaraenda antoona mwana anogona ngopiwa zvinhu zvake antoona. Unfortunately Tony yanga yakanaka mugweru bhazi rotopfuura futi richimira pagedhe richipipipipi achimhanya kunotora but vari kuti havana kuaplya gweru vakaaplya daramombe shungu neSt Michael's because Tony mugweru mutaundi chaimuchama zvodoti chero iyo baba yemwana vaigona ngoti any minute pabhazi muchiinda kukwekwe bhazi rinoenda kwekwe rabva kuno South Africa pfuuraiwo muchindiridzira pagedhe mupe security guard mofanira mwana tora zvinhu zvako pagedhe aingotora but bosi chiri paroad chaipo chaipo but haana kunge aaplya but sezvo kuri kunzi izvo kwese vari kuda maresults enhingikiri that means time ichiripo kana mai vachiri kuprefer kuti pathonil vanokwanisa kungoendawo then it's too okay consider thonil as well because baba vemwana padhusepo kuti vatakagusa remwana bhazi rekuno kuchero vakati ndibatsireiwo vana sisa chero isusu kutuma vana moboys kuti koma moboys darikai muchiisa mwana pathonil pfuurai muchitipirawo mwana akati ningi anongotupuwa pagedhi handimaona because thonil une shungu pauviri apa pazvimwe izvozvo kwazviri zviri kure sasitere kumondoro kure amen but pashungu nethonil apa make an effort monoti mungazvifambisa sei papa. So yeah, guys, very correct. So guys, I think ininika ndapedza zvokuenderana kubasa Gloria pano ndikukudza pano chinzwa. I could have done that myself inini phone call away ngofondera mukuru weHome Affairs but we are not taking that route. Hatisi kuita izvozvo because tikuda kuti mwana ndochikoro. Ora ndokubika mbovunza kune maparticulars angu anawo. Alright. Alright. Gloria, pavachauya vachizotora mwana kuti anoteka Gloria, can you please give him back his things to show kuti hapana bad blood? Yeah, those things I can give you musi wa 30 November because I already submit some of the documents kuna Major Street when he was asking kuti this guy is saying kuti he is a South African by birth. But now we are picking in our system that he's born from Zimbabwe and you do have the documents. But ndoza ndikuta chiona kamanje Gloria wakuda kuomesa zvinhu ende uchakangasa zvese. Uchakangasa zvese my sister. No, what I'm saying is when I wanted to give him those things, he was violent to me. So I went through a protocol. You don't touch me, you don't do anything which will hurt me. But there was a time which I wanted to give him back his documents. But he akauya ari violent kwandiri and akauya aneka kushamsira kwandiri. Ndikati okay, it's fine. If you are in that character, ininda kucheza utruchi on my safest side kuti iwe uwane ma documents ako. So then I comply that. That's it. I'm not my documents ake court. Ina ndikwanisa kumupa like end as you are saying kuti akwanisa kusangana neni akwanisa kuonana neni. Because angazoda kusangana neni because aruda ma documents ake but he did mention kuti akwanisa kusangana neni. So tonosangana ku court sorted ndompa opiwa ma effect ma documents ake ana Mr. Stein. Wompa ma documents ake. These are your documents my dear. Simple. Because he is the one who complicated when I wanted to give him his documents. Even my relatives asked. Alright, okay. Saka iwa pauri kuti musateti muri kuenda musateti muri going back court anditika. Ndozva muri kunotaura zvatawirira panapa ndozva muri kunowirana court anditika. 100% correct. Ndizvo kaanza dzipita. Ina ne yekuti kune kumeta andisanga na message ndakapuwa kuti kune court kuti ndozva se kuti kune kuti atinaka na message ndakapuwa kuti kune court kuswatete anditozvizivi. But my message alakabokupa from day one. They even asked me kuti where were you since lockdown you were supposed to attend your hearing on the 30th. Nai Gloria saka anoziva sei kana asina kutumirwa Gloria anosiwa fanga kusumi kutumirwa Samonica kana asina kupiwa Samon anoziva sei kuti kune court musateti. No, what they told me is they did ask me kuti where were you when they told me that that's when you court rekomswatet. I told them kuti no, I didn't know that this court is still continuing because of the lockdown. Because you were supposed to come back after lockdown and confirm kuti nyaya yedu yava papi. So I went there. Mchida una confirm kuti nyaya yangu iyi ya papi, am I going to get another date or what? So when I asked him kuti so how are you going to conduct this guy? Kumuza kuti mswateti is supposed to be here in court. Vakandu that is direct from the security from the PP. Vakayasa kutaura veda kuti call him and tell him. Then because I can't call him and tell him, I tell the uncle, the security are very close now,
ndakamuziva ndakavaudza inini kuti muudze hama yenyu kuti musi wa30 ari kudiwa kukoti if kana sekuru vake vasina kumuudza vachamutaurira zvavo but I did tell the sekuru vachona vakatondibvunza vakati iyo koti vadii kumuudza direct ndikati they did tell me kuti we are not ya kana asina kusenderwa makoti hakuna koti inotumira munhu nemuromo zveshuwa kana asina kusenderwa masamoni ane kodzero yekusaendako kana asina kutumirwa masamoni because court should summon him to court. Exactly. I think you don't understand what I'm trying to say. Our court, it was there on the 6th of April, and then when I go there, there's a paper and High Court. They did ask me why you didn't ask you for your next hearing, why you didn't come back. And you didn't even come back. But you must come back and submit your documents. Asking you, my papers are submit. You didn't go. Of which they are waiting for him to submit my papers. You are one your next day court is my paper I can't submit. Let's do this. And it koti inde kupi kwamuri kuti kwa mama kaenda. Which court is that? Jimmy Maintenance Court. Right. Chita iso anzadzi. When are you free? Hanzi musa 30. Gloria, musi wa 30 can you mkoma Peter can you go na yeku koti nekunotaura kuti can you please put it in writing ku koti takawirana zvakazi tawirana pano kuti I'll take care of vana vangu nyadze school fees chimari chikafu chichamupa 4,000 per month vozvisa in writing and then there's no need for you guys kuti muchiramba muchitama up and down nekoti zvongonyorwa pasi kukoti koko and then moenda you don't even need to be mukoti chaimo chaimo zvinoitwa na prosecutor zvikofisi kwa prosecutor. Exactly. Munokwanisa here hanzvadzi. Sister. Hello hanzvadzi. Kuti ndipedze nyaya ka. Yokukoti ngatimbomira yekukoti. Koti kana vachitumbira Simon rokukoti. Ndobe ndichandotangira papo kuti ngatimbomira yekukoti. Okay, no problem. If you don't comply wakamirira kuti Simon kusazoti ndakaipa because ndakuudza ende wazvinzwa ende Sis Melly is my witness. If you don't comply usazoti ndakaipa because if the court vakapa final judgment yavo usazoti ini ndakaipa because inini I'm trying to make things easier for you but you are complicating things so usazoti waitirwa utsinye iwe uriwe kuzviitira utsinye wega. Nyaya judgment manje ndikandikudze Gloria manje it can go either way. Ipapo it can go either way panyaya judgment it can go either way tinogona kunge tatotaurira the best deal pano iwo zoenda kukotika wonowana vadona zvavo Peter panapa adona wozoenda kukotika wowana kuti utonosvikopiwa 2,000 pavana 2 saka it can go either way sha handidi kunyepera munyina ndikutaura because vadona vasipo panapa pafoni it can go either way kukoti inandrini iwoweka endai munotaurirana kuti ingweta izvo kuti muwirirana zvamawirirana izvi kana azotadza you leave that zviri pending kukoti handiona usaenda kunosungisa munhu handiona because court is unpredictable unosvika wanzi 2,000 kukoti uku yevana 2 iye atomboinga watomboti 4,000 pano and then what even kana chero ndikanzi 2,000 asi aapia kukoti because ane macases aanawo munhu uyuyu saka ndiri macases aanawo ari kutaura iwayo ka chitera unzanga uri kuti chero ndikanzi 2,000 kasvino zvina zvida kufunga Gloria I know you are hating but think munin'ina uri kunzwa think unosvika 2,000 akuti zvikansita zvine makwezi anawo ka akadhipota akadzinga basa ne2,000 hauiwani uzvizive izvozvo hauiwani munin'ina saka half a loaf is better than nothing rega munhu anitse vana kuchikoro une mwana kunda form 1 iwe. That much I do understand but what I understand is kuti I will come back to you again ndichichema kuti hapana kana wani chaakaita ndosaka ndati nikoti rega kuri pending siya kuri pending wakadaro rega kuri pending wakadaro koti siya zviri pending kuitira kuti kana akasata izvozvo unongozona kupresa back kukoti siya kuri pending wakadaro ende iye kutotiza kwaita online apa nyaya yekoti yakuramba ichitaurwa iyi ndo zvaatiza online iyi handifuni kuti atiza inogona kuve network hatingati atiza iri inogona kuve network but ndikuda kupa advice munin'ina siya zviri pending let's test and see let's wait and see andiona
siya zviri pending zvakadaro. Don't go there. If it means kuti unotora mapepa iwayo ita macopies, uri kunzwa, make copies wompa maoriginal. You can still use those copies mangwani kana uchida kuzomashandisa. And unotora mapepa iwayo court uite makopi umpe maoriginal ake. Uri kunzwisisa? It's okay. Nyaya koti kachirika kuenda mukoti timboona kuti achiita sei. Andiona sekupromisa kwaita pano. Iwawe siya iri pending yakadaro. Ingoenda kune munhu ane mapepa kuti ndavinga mapepa ayaya. We are trying to resolve it out of court. Zvapindikwa neyama. But I'm not withdrawing the case. Urikunzwa? Wosiya zvakadaro. Then we toona kuti kupera kwemwedzi zviri kufamba sei. Inini ndakuudza tipo asati ndamudzosa. Ndakumufondera kuti ndichimudzosa kuti tione kuti takufambirana nenyaya imwe chete. Kuti musi wakati alright. Munhu ndekuteerera munin'ini because mangwana unozoti denda kati. Andiona afichakushandira manje. Kutoya kwamuri I know kuti I will get the best advice. That's why I came to you. Because nyaya dzekukoti hadzina chokwadi chaicho chaicho. Ndisokona rume wakwanda uchiona chiti kwai hande koti anoziva kuti kukoti kazhinji masikimani. Hello, Ajat, Mangamadona. Hello? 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 Mangamadona. Different network. Hello? Network yavo, network iri kudare. Because ari kutaura ndisi kumunzwa. A network, I think. I think in network because they don't go to connecting. Asichiringa. It don't go to connecting asichiringa. It don't go to connecting but chiringa. I think in network iri kunetsa yakunetsa kwa vanhu. Saka right I will make a follow up inini kuti zvitawirana panapa ka pera komwedzi mudi muite izvozvo. Animaona. I think I will make a follow up kuti kupera kwazvitawirana kupera komwedzi you get that money. Mwana chitopinda pa internet izvozvo totanga kuita panikiri kana uchitokauti maybe anogona kutodai zvimwe zvitumira kwandiri ndi forward ndirini kuti anzadzi bepa remwana nzvimbo yawanikwa chitipa ichi chitipa chibhadhara mari school fees onai nzvimbo yemwana yawanikwa antimaona then muritangira ipapo antimaona ndo zvatiri kuda. So I hope you are satisfied and I hope nyaya yako tatry by all means kuve fair and pane pandakudzvinyirira here muningini. Ayo, apana. Pangati handina kufara nemima dai because I was trying to be neutral. Then try kuva fair. Are you happy with the outcome so far? Ndichange ndingotsika madziro ndiri kumasure. Akutofona, akutry kufona. He's trying to call back. In network yake, akutry kufona back. Akutry kufona back. But zviri kunetsa. Akutry kufona guys, apana mboti madam kudi. Akutry kufona back. But you must repeat it. Hello? Hello? Ya madzoka manje. Network yanga ichinetsa. Saka ini ndikuti pana patanetsa Gloria ndibaba vana vako you have to respect Peter sababa vana vako. Imimi mkoma Peter ndimai vana venya.
respect wo Gloria samai vevana venyu handichika so tataura kuti kupera kwemwedzi handizi kuti munotambira musi wani kupera kwemwedzi imi ndinoza pamunotambira mobataura namai vemwana uyu ndikuyoka musi wakati ndoda kuzotora weekend kana ingave pakati pevhiki namheno mati ndikuya kuzotora mwana kuti ndotenga chikafu moita sekudaro uyu wopa internet uyu chitotangai kutopinda izvozvi mwana ndewenyu dango renyu gotoningikiri mwana wedango renyu muchitanga kutotsvaga chikoro izvozvi nguva iripo antika mugare muine mapromises mukaita mapromises akati 3 hamuzoshayi 1 kwaanoenda antimaona then totangira ipapo todaro ende uyu ndamudza kuti musi wamuri kusangana nemusi weningikiri wamburi kuenda muchinoyosiya magrosaries emwana pera kwemwedzi antika auye kuzo akupe mapepa enyu saka ndamupa task kuti aende kukoti kunotora mapepa iwayo akupe macertificates enyu anditika muri kunzwa yes noti wewe ndikureva mukoma Peter network yave kunesa mukoma Peter anzazi Peter hello okay muri kuninzwa acha musowa muchasangana muchinotenga gusa achakupai mapepa enyu achanotora mapepa koti okupai mapepa enyu muri kuda macertificates enyu achakupai musowa munosangana macertificates enyu musowa munosangana achakupai macertificates enyu uchakupai macertificates enyu musowa muchasangana ipapo muchitora mwana kuti muinde kunotengera chikafu uchakupai macertificates then nzvimbo yemwana muchipinda muite saizvozvo antika moita zvenzvimbo yemwana kuti mwana aende kuchikoro mapepa ese iwe Gloria wosendawo mapepa kunani kuna Peter achadiwo achakupa anenge achibhadhara chikudza kuti mai shingi ukunda bhadhara ukunda dai chandaitokumbira kwenisisa